Ndakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Kugamuchirai zvakare vazukuru vasekuru Saint anditi ehe pachannel yenyu channel yamunofarira channel inokuinzirai nyaya dzichipisa anditi e, so chiterera muzukuru kana unga usati wasubscribe pachannel panapa ndinokurudzira kuti chidi chisubscribe ehe kuitira kuti usajambwe nenyaya dza dzachona dzinenge dzichiitika handiti ehe muzukuru wangu inzwa ka vazukuru vamwe vari kunetseka kuti sei achingoti muzukuru muzukuru aiwa ka indini hanzvadzi yamai vako muzukuru anditi ehe ndini hanzvadzi yamai vako so panapa this is our family channel we are one family eh, haisi channel yemunhu one anditi eh, so paukama So terere vazukuru pane zvimwe zvatasanganawo nazvo tazonzwawo mbuya vaMoyana handiti e, vachitaura mashoko avataura ari kuratidza kuti ari kurwisana nemashoko akataurwa nababa vachona handiti baba vaMoyana so e, kavhidhiyo kachona kana unga usati wakaona ke zvakataurwa nababa vaMichel kana kuti Moyana e, takaisa pafirst comment enda unokaona eh, so ndoda kuti munge muri munonzwa zvakare zvataurwa nambuya vamoyana handiti eh, ndichida kukurudzirai vazukuru kuti kana mukapindawo panguva dzakadaiwoka eh, tisawanze kunyanyotaura taura handiti eh, kana tichinge tawirwa nenhamo tisawanze kunyanyotaura mashoko akawanda stereki because social media yaveko mazuva ano ka vanhu vanokukotai nepasiripo handiti so ngatitererei zvataurwa nambuya vamoyana naango saint handiti nesaint tv crew tichiti chi much love Ndiri pano panhamo yemuzukuru wangu Michelle. Ndiri kubatikana zvikuru Moana Michelle. Ndiri kubatikana zvikuru nekufa kwaakaita. Zvinhu zvinova zvandanga ndisina kumbotarisira. Ndanga ndiri kufunga kuti ndichida kuuya kuzomuona zvikuru kuuya naamai vake. Ini ndaimboziva kuti vari kuSouth. Saka ndakazongoerekana ndafonerwa chinzi vashaika. Saka ndakabatikana semwana wandinoziva kubva achiuya kwaMurewa achiuya achitiona sanambuya vake. Ini ndiri ambuya vake amai vamai vake. Ndingati ndiri mwana wemunin'ina wababa wamai vake. Saka ndiri kubatikana zvakanyanya nekufa kwaMoana. Ende ndiri kubatikana nemashoko akazotaurwa nababa wake aMoana. Kuti chokwadi vangati mwana yaive pfambi. Zvinotondirwadza kuti akatofa neupfambi. Haana kufa neupfambi, anga ari mwana anonzwisisa, ari munhu uya aida zvemadhirama, zvekuacta, achida zvekuimba, achida zvecricket zvekungotamba tamba nevamwe, munhu aifarira kutamba nevamwe. Anga ari munhu uya anovaka, anoda hama. Akaona munhu anenge achitambura anomubatsira. Saka ndikushamisika nemashoko avakataura panhamo aya, akandirwadza. Zviri kundibata. Kutaura kwavo ndiko kuda kutoparadza chaiko chaiko and ndivo vasitorina hunhu nekuti vanga vasina kuroora mwana wangu.